Ichogode muri Zimbabwe rega nditi Mashura sei matima na esinyika kwa muri koko. Ndinoitwa Washington marimira kana kuti Bosch ngora sezvo mundosi wangu vatsise muri Zimbabwe. Rega nditore mukana wekuti matima na osenyika ino tindozivana kazhinji tiri mukati mekutaura pachimuti yandinoshevedzera kuti nhefenyuro nechimuti National FM, ZBC National FM. Ndo patinosangana panguva yakafanana nemunguva chimande chipiri chitatu kusvika pachina. Ndinenge ndiri muzukuru wangu mukuru anove ndiye Kanyemba Bonzo Baba Pati uyo anotanga nenguva dza 9 o'clock chinopedza na 2 o'clock. Ini ndichizopinda hangu mustudio nenguva dza 10:15 kundosvika 2 o'clock. Apo patinenge tiri mukati mekudzisanganisa dziri kuitika matenda uya inoyi. Ndine nhasi pazora nhasi isusu atiwipa nhefenyuro. Atiwipa nhefenyuro. Asi nhefenyuro inoramba iriko. Asi sokurira kwandoita kana chwa nenyaya panhefenyuro. Ndine nyaya dzandinadzo panda pamuri yeZimbabwe dzandoda kuti ndikuzivise kuti musi weMonday patinouya tinenge takapakata, tinenge tinadzo, tinenge tichidzeredza. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yandisati ndafamba izvo kuti ndipinde mukati menzvimbo yepachiweshe yekunzi kune nyaya iri kuitika yemuti uri kunaya mvura munzvimbo yekurosa panonzi pamuavocado kuti mvura iri kunaya iyi yaita sei muti wazonaya mvura waita sei. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yandakapakata iri nyaya iri kuitika mukati menzvimbo yeGokwe. Nguva ino ndanga ndichitaura naye chief Mukoka na headman wavo anonzi Mambo Muyambi. Mushure mechiitiko chakaitika munzvimbo yekwa Mambo Muyambi, chiitiko chakaitika chinosuwisa muri yeZimbabwe. Pane musha une vabereki nevana vavo. Pamusha pamuri yeZimbabwe pakashaika mwana ane gore ne7 months. Mwana uyu anga achitotamba ari kuseri kwemba nevamwe vake. Ari mukati mekutamba mwana akangoshaikwa kuma 10 dzekuseni mwana achawanika. Asi mwana angotove ne8 days mwana asingawanikwi. Vakazama kutenderera munzvimbo yavanogara masabhuku. Vakazama kutarisa matanga emombe edzimba dzavo. Vakazama kutarisa chose chakavanzika chiri pamba, mumba, pamusoro pemba, nepai kana mumagadheni, asi mwana haana kuwanika. Kwenguva inosvika iyo 8 days, mazuva masere. Vakazonyora tsamba ichienda kwaShe Mukoka, varidzi vemwana. Mushure mekunge vaenda kuna sabhuku wavo kuti tibatsireiwo, mushure mekuti hatichazivi kuti mwana aripi. Tsamba yakanyorwa kubva kuna sabhuku ndokubva yaenda kuna headman. Headman wakaisumudza kuendesa kuna Ishe Mukuru. Yakanyorwa kuti mambo tisive mhuri yekwakati kwa sabhuku nesi. Tashaya mwana saka tiri kukumbira kuti mutibatsire nenzira yechivanhu. Mambo vakagamuchira zvinhu izvi. Ndo pakashevedzwa masabhuku nevamwe vatungamiriri munzvimbo nemuvhileji makaitika zvinhu izvi. Zvikanzi vanhu unganai taakuchishevedzwa nemadzimambo. Tikufamba tese muri Zimbabwe. N'anga dzashedza kudaro. Nhasi ndo padziri kutanga. Nezuro. N'anga. Nezuro ndo pakazowanikwa mwana ari mugomba retoilet pamba pavo ipapo. Asi mugomba retoilet zuva rega rega rikasikwa naMwari vaitarisa havana chavaiona imomo. Vakatozonzwa mwana achigomera imomo kuti mwana aripo. Mwana ndobva budutsa. Ndine urombo muri yeZimbabwe. Mwana asi kunzwa zvakanaka. Mwana ari kurwara. Izvi mashoko atinawo ndiye kuti hatisati tanzwa kuti urwere uri kurwara mwana ndewei. Nokuti kana anga asipo anga akachengeterwa pai. Nokuti mugomba maimbotariswa. Vaimupa chikafu here. Vanga vasingamupe chikafu here. Airarama nei ku8 days anga ari pai. Zvinhu zvatakapakata muri Zimbabwe. Zvinhu zvatakapakata. Imomo muvillage imomo zvakare mune nyaya kumashure yevanhu vekudonha murusero. Mune vamwe vakadonha murusero futi imomo muvillage imomo. Saka ndakwanisa kutaura nevagari venzvimbo vari kutenda madzishi avo kuti madzishi edu ari kuratidza kuti ane muono nesu. Taisafunga kuti tikavaudza mashoko ava vanogona kutitsvakira vanhu vanotibatsira kusvika nhasi. So vana Godobori naN'anga havazi kumira sezvo mwana awanikwa. Vati vari kuda kuziva kuti akaisa mwana mundiani,
akambomba ndiani aida kuita ine zvake. Saka zviri kuoya. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe, rambai muchifamba nesu muchanzwa zvese, kuti isusu hatimire, tinenge tiri mukati mekungotsudzura chete